in all dimensions. The men that I'm talking about is preached not only in this country, not only in Harare, not only in urban centers, but the men that I've known when I was in the deep rural of Utokwe. He was preaching to us last night. And he's going to preach to us. Why can't we put our hands together? For evangelists who body God. Wonderful Jesus. Wow. Thank you so much. God bless you. Ndinotenda Mwari maneno ndikukwazisei baba na mai kubana na masikana muzita la Yesu Kristo Nazareta. Amen. Regarding the great utungamiri the board of this church muzita la Yesu Kristo. Amen. Intendero ndikwazisa zvakasara zikamfundisi vedu na mai fundisi machengeti na mai tsarabamo Jesu. Amen. Yeah, I know it's never for this one, but I tell you, on one is where we come machine, I didn't make it strategies. So, amen. Tunataka kuzidisha ushukuru kutikuli mshumiri ogarapas au mshumiri wao. Tunatotora humility so it's not easy. Awutezi Mungu wao unenza unozwa mawa mitino ni dream parties. But kwa no ogarapas mtitsa au teaching spirit in you. That's the grace of God. So the Notella man, the Wopo, Chella Gary, Shuraman, Mass, very good at the night. Bookia Genesis 25. Genesis 25. From verse 22. Shkapa 26. Genesis chapter 25 from verse 22. Alright. Yes. Zvimana vakasungana mukati make akati, kana zvakadaro ndakaitirweiko izvozvo? Akanobvunza Jehovha. Jehovha akati kwaari, mune ndudzi mbiri muchizvaro chako, ndudzi mbiri dzichaparadzana dzichibva mudumbu rako. Rumwe rudzi ruchakunda, rumwe rune simba. Mukuru uchashumira muduku. Zvino mazuva ake okubereka akati asvika, wodai vana vaviri vari muchizvaro chake. Wokutanga akabuda ari mutsvuku, muviri wose wakaita senguo ine mvere. Wakatumidza zita rake Esau. Pashure munun'una wake akabuda, ruoko rwake rwakabata chitsitsinho chaEsau. Wakatumidza zita rake Jakobho. Isaka akatanga namakore 60 pakuberekwa kwavo. Vakomana vakakura. Esau akavaka mudzimba wakachenjera, murume wesango. Jakobho wakanga ari murume wakakura, wakarurama, waigara mumatende. Tinotenda mazvitendo. Zvekukaimire pa31. Ngokuenda statement pa31. Just that line. Iyo Genesis 25 pa31. Verse 31. Yes. Jakobho akati, chimbonditengesera ubange hwako. Esau akati, tarira ndofa hangu, udange ungabatsireiko? Verse 33. Jakobho akati, chimbondipikira, akapikira, akatengesera Jakobho udange hwake. Mazvita tinotenda regai namati. Mutsvene wakarurama Mwari wamasimba ose. Tiri pano kuti tizwe kutaura kwenyu. Taurai shoko renyu muupenyu hwedu maererano nasi. Ngarititsiure, ritidzidzise, ritigonese. Muzita raJesu Kristu Nazareta. Amen. Chada kutaura pamusoro pechiitiko chandinoti kodzero kana kuti marights. Kodzero kana kuti marights. Vakomana vaviri Jacob na Esau
vakatanga kuita hondo vasati vakapanika vakufamba but vari kudumbura mai vavo. Mai ndobva vaziva kuti dai manzi hatina kukwana zvokuitika zvinoda kutomubvunza Mwari kuti chii chinoitika mandiri. Ndobva atsanangurirwa a prophetic message concerning the boys. So vakomana vasati vava panyika panga paine mashoko ane chekuita neupenyu hwavo. Nhamo ndekuzouya panyika wotadza kuziva mashoko akataurwa usati wauya panyika yacho. So vari kudumbura amai chiprofita chiri kuti mudiki uchabudirira kudarika mukuru, mukuru uchashuvira mudiki. Prophetic word rinenge rine kufevha mudiki wacho. Ari kunzi mudiki kana vanhu vari mapatya vachiberekwa pamwe chete ndiye anopedzisira kubuda. Ndizvo ndiye anobva anzi mudiki atanga kubuda ndiye mukuru. So mudiki akuprofitwa kubudirira kwake kudarika mukuru. Zvoreva kuti pavaita fight vari mudumbu ari kuzoluza fight iyo zvichida ndeyekutanga kubuda, anongoluza fight anenge awina. But inyaya yekuti havasi kuzviziva kuti panze apa pahwinwe neahwina panohwinwa neakundwa. Mudumbu mune hondo iriyo handiziva kuti ndei. Saka ndinofunga kuti hondo iyi ndeyekuti ndakuda kubuda ipapo ndakuda kubuda. So vari kurwira kubuda udambu. Yeti chiprofita chiri panze chinenge chiri kufevha wacho anenge akundwa. But nokuti vakomana havazvizive vana vadiki ticheche chimudumbu hatizivi. Saka pane munhu paanogona kuwina otoziva kuti pandakawina ndopandakakundwa. So ndokubva vaberekwa namai vavo vauya panyika. Tsika yaivamo pachijudha ndeyekuti mwana wedangwe kana baba vanoda kusiya nhaka vanomusiyira pakeji yakati kurei kudarika the second born. So pane shoko rakataurwa naMwari kuna amai. Baba vane information nemashoko etsika dzavo pakurarama semaJudha kuti mudiki ndiye wanekuti kana mukuru kana ndaakufa ndinomusuma ndotaura naye kana muchigurugwera nhaka mukuru anowana a double package kudarika mudiki. So baba vane information yetsika dzavo mukurarama yavachada kuzoita pass on pamazuva ekufa. But amai vane information yalanzwa kubva kuna Mwari ine chekuita nekubudirira kwavakomana vari vaviri. So namweni pamukoti vakomana havaberekwa vakura, amai havana kuzoita pass on the message kuvakomana vavo kuti vana vangu muri mudumbu zvakafamba so. Iwe mudiki ndiwo wakanzwa uchabudirira kudarika mukuru wako. Ndokuti havaiziva saamai vaida kuchengetedza kuti varegere kugara vachinovana nekurwisana. Saka kune mamwe mashoko anoda kuudzwa vanhu kana vakura asi vagone kuudzwa vari vadiki nokuti havagone kuahinira zvakanaka. So mai vema vakambonyara vakati ndichataura hangu. Dambudziko nderekuti mai vachinonoke kutaura vakomana vane exchange vakazoita kuseri kwemba. Mumwe aenda kunovhima nokubva atadza kubata adzoka nokunegosheta nemumwe wake mumwe akuti ndinofa nenzara uyu nokubva ati taane dhiri randa kusiraika pana pamukoma ndipei kodzero dzeudangwe. Birth rights, kodzero dzeu haasi kuda udangwe, ari kuda kodzero dzacho. Kuda kuti iye haakodzeri nokuti isecond born. Saka kuti achiwana kodzero ada kunegosheta nedambo kuti mukoma pakuva number 1 ramba iri number 1 but ndaakuda mabenefits enumber 1 ndiri mudiki. Imi mune nzara taakunegosheta dhiu panapa kuti chikafu ichi munochidya on one condition kana mandipa kodzero dzeudangwe. Kodzero dzakatenderwa nemukomana ikodzero dzemumba dzichaitwa nababa. But nyaya iripo ndeyekuti zvaachengera kodzero dzeudangwe haanobviranzwa amai vachimuudzawo imwe information ine chekuita nedenga. So information ine vakomana inoita kuti vanegoshete dhiri information yepanyika yetsika dzechiJudha yavakataimira. Information isipo mavari zvakataura Mwari. So zvinoitika kuti munhu anogona kupinda chechi akashaiwa information yekudenga akangoziva zvekuchechi chete. Zvokuti nhau dzake nezvimwe zvese zvaanoita nenyangoti chechi yakazodai tinozodai hauna panzwa achiti asi Mwari wanoti. Munhu anorarama ane asina information yedenga, ane information yepamba chete. Zvekuti pese panenge pachiitwa zvinhu anenge achinoziva zvepano zvemuno, haana pfungwa yekuziva chaMwari.
condition yawo yaona kuzoshanda nemukomana mukuru. So mukomana wanovhima nekutadza kubata ndokuuya manje kwakuita dhiri rekutengesera kumwe kudambu. Gamba pakuva sesta kune zvakataurwa naMwari kuti mudiki achabudirira kudarika mukuru. Kuda kuti paiva nenunzira birthright before birth. Kana usina kuti zvamira dzomoreroshi. Paiva nekodzero dzeudangwe dzatinoziva dzakashedzerwa Esau nababa mumba kuti ndaakufa ndinonobata ndikuropafadza ndinodangwirawo. Kogoita dzimwe kodzero dziri prophetic dzakaudzwa amai dzisinei nekuti vabuda here, dziri kutaurwa vasati vatombobuda kuti pavachakombobuda chechi panenge aropafadzwa. Zvisinei nekuti aita number last, but Mwari ndozvavada kuti mudiki achabudirira darika mukuru. So kune a prophetic right inoda kuzorwisana ne-right iri natural iri musystem yepamba. Kuna kuti vachitofamba kudai pane anga akatohwina pasina exchange yaitwa, pasina zvavanegotiata. Pavakanombereka mumwe number 2 angatori number 1 muspiritual realm, but nokuti haazvizivi kuti number 1 akatanga kuita madhii ekuda kuita number 2. Pavakabereka vachitofamba ndingainzika uri munin'ina roti ndoshasha kudarika mukuru, but iye munin'ina haasi kuziziva. Zvaanoziva ndezvekutaiwa kukoma ndoshasha nekuda kwekuti ndotsika yaivapo. Yeti kune tsika yemudenga yakuitira favor uri mufana, but nekuda kwekuti tsika yedenga huizive, you settle for less. Iwe une zvihombe, unonegotiata kuti uwane zvidiki. Kodzero dzeudangwe dzaanoda kutora idzi ikodzero dziri lesa than kodzero dzaakapiwa naMwari dzeunumber 2. So nhamo iripo manje ndekuti uyu mudiki nyamba ari shasha akahwina haana akamuudza. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. So mukomana uyu haana akamuudza ishasha. Unozati kusaziva, Bhaibheri rakuti vanhu vanoparara nekushayiwa zivo. Kusaziva ndo number 1 weapon yadevil against the church. Number 1 weapon yadevil ignorance. Munhu akasaziva shoko raMwari, akasanzwa kutaura kwaMwari, akasaziva pfungwa yaMwari, anongoti chikufema chinotodarama. Yeti kune mafemero kuwacha wakufemereka. Kune mamwe mararamiro kunakama, but kune mararamiro. Regarding kuti value yekwane right information. Kaina wakaberekwa nevabereki vakavadzikwa mugadheni. Havasi vana vevanhu vemusango, vana vevanhu vemugadheni vakadzikwa mugadheni. Saka paifanirwa kuita vabereki vanogara pasi nevana kuti mwana pakugara kuno wakusumana ikweni. Tine dzatakaongororwa musharasu, titoriwo mbinga, tine magadheni edu ane zvinhu zvedu. So vana vanokura vane jungle mentality, vakaberekwa nevabereki vane gadheni. Zvakapotsa kurarama. Saka chonaona chika mazano kuruparidzirwa muspirit gospel. To tell you the truth, hakuna vhangeri rore renhamo. Poverty gospel hasati rapo. Vese vanofata basi vhangeri chauratiwa here muspirit. Ipo vakuta nenhamo runohwa kupi? Hariko. Hakuna poverty gospel. Nevanoramba remuspirit nepoverty havadi futi. Kunati vanhu vanoda kunyengera kuti havadi zvakanaka, vangari nhamo havarine. Vanenge vanhu vekuti vatadza kutenga nyama vanosvika kugucha kuti tipewo mabhonzo. Vakapiwa mabhonzo asina kanyama zvava kuti bhata vana kanyama. Nyama inenge ichitodiwa zvayo, vanhu vanoda kuwanira kumabhonzo. Asina kuzona nokupewa mabhonzo achina mabhonzo chaiwo. Let's be honest, my friend.
preaching, right? Kukunikana kuchiwana zvauti unofevha zvisina kunaka. Munhu wese unoda zvakanaka. Akaenda pabhero, vanhu vachitenga bhero so munhu akatenga sheti yangu $3 akuenda. Ana kutangwa nokubvadza kwakomplera zvikati asha mwana yakati bvarukei panapa. Ndikati ukatoona wakuona kubvaruka kwayo iri second hand usingazvidi unati mauri kune pfungwa inyowani. Wasi kutoita bhero unati pane zvinofanira kushota. Ukaona sheti yebhero isina mabhatani kuti isaidi kupfungwa mako kutora zvakakwana. Uye hapa kubhero zvakakwana ndozvaunotoda. So information kukosha kwezivo kune nyaya nekuda kwekuti change sometimes we settle for less because we elect the might of God. Tine pfungwa dzevanhu dzatakaudza kuti panyika pasi pedu nabo panyika rugari kudenga. That's not thy will be done on earth as it is in heaven. Kuda kwenyu Mwari ngakuitwe. Kuda kwaMwari ngekupi upenyu hwakanaka utano hwako. Jesu akazonzwa kudzivirira vakatapa. So usafeel comfortable wakadzivirirwa. Iko kune zonzo rinokudzivirira. Inenge time yaitevera Jesu. Jesu akazonzwa kushinudza mapofu. But Bartimaeus paakati Jesu mwanakomana waDhavhidha vanhu vakaenda vakati nyarara. Yeti wavari kunyararidza anodanidzira munhu ane anoiti inozotaoni. Saka vanhu vanonyaradza Bartimaeus vanhu vanoda kuvhara zonzo raMwari. Vachachitendera Mwari. Enda mukachingova chokuti vanoona ndovari kuitira bofu jealous. Hausina kushandisa maziso avo unatovhurwawo ako. Vatanobva sikunga hazvisi zvinyarara. Jesu akazonzwa kushinudza mapofu. But Jesu unoteverwa netimu inonyaradza mapofu. Kureva kuti vari kutofaita Jesu vachimutevera. Tine vanhu vanofaita pfungwa yaMwari vari muchechi vachimutevera. Saka ndakuda kuti ane information yemudenga anozwa kuti aiwa Mwari haana kuniita kufa akaniita musoro. Mwari haana kuniita kuraswa akaniita kusimudzirwa. Mira pashoko raMwari ufaite nyaya idzi. Nokuti ukamuzororoka chero zvazvaita unotora kodzero dzisiri idzo kodzero chaidzo dzakataura Mwari. Right information. Knowledge. Church tikashaiwa right information yekudenga. Tinopanana information dzedu. Saka zvakanaka kunamatira kuti mushumbiri ashumire moto munamatira. Why? Because akasatora musoro, anotora musoro. Komunhu ka. Engati anovhura musoro mako. Pana kuti Mwari tibatsirei mushumbiri ataure pfungwa yake yaMwari kwete yake. Why? Nokuti akutofungawo. There are times that we preach a good message, not God's message. Amen. Good message is not too far. God's message, you know, that's a situation in terms of far. I will misunderstand. I don't know something. Kunamata, I would think namo. Kunamata, I would think a now. She would think a namo shana. Ndaenda prayer. Unorara kuona icho zvazvaita. Iwe unobvatisha ropa fadza kubata kwemaoko. Vanodyara nemisodzi. Kwete vanodyara misodzi. Misodzi haisi mbeu isaine kuti zvaoma. Those who plant in tears, not those who plant tears. So information inoshaikwa nemukomana yaita kuti aine musenge paunobvesheta nekukoma kuti ndakupai chikafu kasacrifice kuti chikafu ndechake anopinda mukoma pakanonzwa kuti pane zvamunofanirwa kuwana mukuru zvamuda kutowana zvitori lesa kune zvamakawana kare. That's why I love Moses so much. Faro pane nguva yaakati aiwa endai zvenyu asi siyai mombe.
yemanje yake yetu original Exodus Genesis 15:14 mwana chama na Abraham wale tunanapo wachana na Abraham Egypt for 400 years asipata muda with great substance pratikani muda ne mabudiro sana sana bani bana mtajiri ndani sehemu ndani batumai gasa bosi yao mtajiri wa asimu mabudiro asu kumuda kwa tofauti mabuda lakini mabudiro anasoma sana na watu kama to great substance tunaona kama muda mtisi na chini aisi ile Exodus ya mwana Faro waina mchanga mwanje una sika zeo tumwana wakati kidi kuna roboti seche mtabuda kuna mwana batikara miro katu da kutuugwe was Spanish no visa mwana miro wakana life ni bato ufunge Paulo atapata lota atingwe nyama ne ropa kuna tutori lawe tine chatuo wanaje sitona Paulo mbili kwa wewe wakufumbata isine kufamba ukata zikocheti kufumbata isine ndimanyika kwa wewe fight makwikwi auto simba usa unoshika vanhu vani nyanza vakumira dzokunokuita sakaitwa nasikuru wako so nina vazhinji zvinokunetsa inyaya yasikuru wako kuite iwewe wakatouya uri kumainasi saka wakauya uri faito kuti akatotorwisawo zvamuzvita mukomana information yakataurwa naMwari anga ari munhu ari mudika ane chaakabva ane chaakaziva munhu akashaiwa ruzivo pamusoro peinformation inochitika neupenyu hwake anoshanda nezviripo kwete zvakataura Mwari akasvika pakuita sacrifice taichitora sadza nemukoma chitora isupi torai zvakatsvukira izvi ini no problem unondipa kodzero kurati musi waada kuti akatanga achitanyiswa nenyaya yekushaya right information vanhu vanobhadhara zvimusingabhadharwe one day tatiri papaitwa brush pamarwazigogo panogochosa kune munhu akaitengesa mabhaibheri ndakavhura rimwe bhaibheri rati first page cover ndikaona ndiri aya anodhonetwa akanyorwa mukati dzinotofosiwa manotofosiwa anotengeswa kati pamwe chingi chinoshupa munhu anotengesa mukuru merengaika mukati vanhu akapiwa isusu saka vanhu vaitotenga manoti for sale panyika pana manoti zvapari navasifiya zvadaro chintinonzi achitengese chinogona kutodhura information inengati vari kuignora vari kubusiness vari kutengesa zvinhu manoti for sale information yashaikwa nemukomana yamupa kutokumbira sadza unosaka kuti Joseph ari kuEgypt baba vake havana kuziva kuti Joseph upenyu ndiye ari kuEgypt ndiye ari chivava dai vakazviziva vanga vasingatume vakoma nemari why nekuda kwokuti mwanaka but vakoma vaitotakura mari unotenga chibage kuna Joseph ndokubva aziva kuti ava vakoma vanga ndokubva aisa futi mari yacho musadza vakoma havana kupemberai vakatya wasakana kuti kusaziva kunoita kuti uchiyero pafata vakoma havana kusara kuti havana kadzorerwa mari so tinodiwa vakati kuona mari yadzorerwa itsepa ndozvida kuitika avanozva umo hwako sometimes unokuexpose ukaitwa chakanaka kuti unotya ngoziva hawanzonzira muchinhu chakanaka iwe nekuda mari siteni vakatengesa muningira so vakapiwa mari vanhu vanoda mari vanozva ngepanoita mutambo let me give you this picture nyange uchishira kuti ndodawo mari zhinji pakatouya munhu wausingaziva akayakana ne10,000 yes akati hama yangu mari unotaka kutobvunza kuti mabva kupi ndimani zvaita sei hazvino kuti hamudi mari yawandisa inotyisa pakaenda pamupadhora kuti God bless you God bless you God bless you ndaitochinja ukaenda 10,000 ndoba kuti zvafamba sei wese akati tiri muNigeria kuzoafa vatanga madziso zavo zvakanaka unozvida but ne information yaunotoziva kuti zvikanakisa
ini ndisina chakaita ndisingazove munhu wacho pane problem. Original information ine value. Wesasatamboona mari ikuke mapounds ukapiwa mapounds efake chaunongoita kungoti mazvita kana mwana kudai unotarisa kunzwa kuti pane fesi yako unoziva fesi kana kuti waya yacho isaidhi kureva kuti usatoziva original kunoita kuti thank you kufake. Unotokumbura vanhu dzako asi mapounds ari kumba iwapo so having the original information, which is the word of God, you need to say the set of less. Kuma kubatiri wakwelana isini mtu wanakubatiri abali too dangerous. Ini mtu wanakutoa advantage kutoa ignorance zake zakawandisa. John Mbabatizi vanhu vale vachitomubvunza ndimi here kana titomirira umwe ndobva andisini. Iwo watakuta ndisini akasvika mukufa aine vanhu vaitira dzidzi vaJohani. Vaidzidzei munhu akuti handisini. Kune vanhu vokuti pasipo ipapa vanozonge ndini. Ivi Johani akatoti handisini vanozotopinda kwaJohani chechi. Haasi vatagara chiJohani. Original information. Going to shine from church, which is the original information, the word of God. Zvimwe zvatinodza vanhu vairambana Jesu paakaenda pakazomubvunza mari so kuti Mose aichitendera kuramba vakadzi munotodii. Jesu nokuvata zvinodaro pakutanga chakatenzwa nababa kunokupatsanura. Mose wakareva izvi kuti wanga waona kuoma kwemwoyo yenyu. So kuona kwaMose inonzi observation, kutaura kwaMwari inonzi revelation. So pane vamwe kuti tinofamba neobservation muonero abishop kwete pfungwa yaMwari. Mose aitendera vanhu kurambana. Jesu paakauya ndokubva ati Mozisi wanga waona kuoma kumwoyo yenyu kwete Mwari Mose. Saka pane vamwe kuti mune kuita zvaMose. Chokuti paunozoziva zvaMwari Mose yanga aona, that's observation. Mwari vanoti kudii? Ukabirwa izvezvi kana TV vanokota kumapurisa vanotongokubvunza kuti iSamsung maichizimana Note 52 une imwe maki here kana serial number yaunoziva so that patoreka pamaTV ukune kuidentify TV yako why nokuti maSamsung 52 inch akawanda tinogona kutoreka pa6 saka uchizoziva kuti iyi ndeyako pane imwe information iri more than what 52 inch Samsung. So tine vanhu vane information ingori pasurface. Ani zvakawanda zvaanoziva ngozvagoyeriyo yandikudi nemakore tikude ini mazuva andaenda kuchechi ndiri mufana ndandikaende kunonamata Mwari. Mudhara wangu ari very strict waite vanobva kuchechi sadza ngosingachi ndakandipindira sadza chechi ndakandipindira sadza kwenguva refu. Mudhara wangu akaoma Sunday all from service mani mokuzokabarizwa kuti kudii Ondaka sampamira asina kunamata. So nobisi wao kupindira sadza. Kwaza uri service remane ndiripo. So I would have the right mind, the right motive. Why are you going to church? And that boy is going to tell us, no. What's that pastor or just something or idea? Sure. But I tell you for why you need the right information. But come on, you start to be my land is a taura ichi. That will be what there are. Same member. Mwana mzuri wanyama same member. Aisi yeye mwanada kusa maskani chakananga. Amekuwa na ofesa. But mimi kama mtu chupani cha nani? Alienda mbingwa kusema. Wamepata watunga bili mtime osha. Yakuti banana mkoshani wawache sema mzao. Nekuda kwa kuti kuna mukati takanyara. Sala bana utuli wa mara. Kuna tofa wa hapa hizi. Sisi kwa sisi kwa sisi.
sei mwana tori kwanyama kusembeba tinambeka kanyara amaichi no chechi kanyara wanaona kwa mkato. We need the right information. Somebody among guys is coming. Why? Because I need you back and need you to win. Do you not for sale at 10 years old? John said, Sira, after told the man Saka, Wakoma and Sasira Matka, Gabba, everything that is still at 10 years old. Nobody had to work for my money, it was I need to beat her. I don't care any punish us to come check it, but it was as long for my money. Not tell any man. What kind of shatamani to change? Let them open that. No more farms, I like you back. I'm not sure we are not. Generation into a new back. If that's one finish, one of Peter Martinji, Robert Batter. This was not to a man inside, generation down to the man. No refund. They never told you that was what they related to a cover, not unusual from my protections. Joseph said, "I don't know man." Amayu kanyara, pani utani kapseti yebo. Oza pani mekuti, pani zoro ufo mtawa. Adam kwasata wana Eve alota wana yo kasta snake. Ugade ni mune wa vangeli wa limo wa mwoto zanayo kama mkoa futi mwisho. Ata mukanyara anyuka hinyara. Banda unasakoma kumlimitsanaka kunama. Boys roda nyara ndoto gogoma babaka. Wado utwaba. Ele não te deu isso, eu sou fui de caralho. Tá, mas também não, e me tinha. Vai sair da minha chegando. Vai ficar legal. Não vai fazer ali ninguém aqui. Ele não vai fazer nada, não muito mais. Olha aí, tem a gente. Nikasasisa mwanangu pizza, kuna hali kumtegero. Badala yake zile bosa za chato kwa mgeni. Sasa baba mfano kunyana na kitachanganya kwa kadarini. Ambaye msanya na kitachanganya kwa kadarini. Mkangonyana na kusema mambo nyaya. Tunzani mfano hadi kuotura mdamu wa Mungu. Akatoli wasaka lake. Bali simiti na tunaanza basi kana ndio kujifanya matakanya mataifa wa kutanga. Kwenda watu wazenu kuwauza watu wa yamani. Kuti mwanangu kana shikadi. Kana ukazulisha kwa ni Paul, you are blessed. Kana ukaza uswa kutanga. Baki mnaiya kusiuza shakadao. Lamba watabila kwa namnari. Kana nakumani wabasa kuchukira. Mwari wakati unolole ka unutata. Kana wabasa kulispekta. Nyasha kamari tunamusiuza. Nobody wants to go for my mind. I'm going to do it. That's what I shall get me around. But I'm going to fool my mind. Can you get that with fool my mind? What did you do? I'm going to Sawari heavy. Why do you want to become a deep member? Couldn't you become changing in my Moranas? So what is your what's what? Many people are coming and look up at that. She was going to the Banana Canada. Looking out in a Manga profit of a Tagara one night. In every Canada. Kuna msema ni mwana. Kuti kana kuti mwana ane msikati ba qualify kunzane msikati. Nokuti msikati ba inowanikwa pamuna akuziva zvakanaka nezvakaipa. Mwana we 3 years, 2 years. Ndikasiya mwana kana wegore kumba. Ndikatoka kuti mwana ari wa perfume. Andimupopotere mwana iye. Why? Because kungonwa zvese ndo zvinoitwa nezera rake. Asati akuziva ndingine perfume musauko. Anongoti chese chinoerera chinomwika. Sandenda kubvunza wanasira mwana kuti sei mwana. Kureva kuti pamwe pacho tikupa vana mhosva gamba pana akanyara. Pana sometimes mwana. Yuta hinzwe yaunzwa ine. Zviri paikuudza munhu regera kuteerera.
Taifa la kufunga watu kule. Kusema mbaba ndani hapa. Kuna wakomana wanachinja na shehe kusema mbaba ndani kule. Yetu yake tukomone Mabdala is a blessed guy. Alikuwa na matunda bali blessed. Nataka kusema unometa shauri hizo sisi. Kodi mwalimu kwa fadhili ili kwa upendo wako. Unaweza sema umepitia batali sika machi. Ya kuti wembeli ana kuna msoa wesu. La oka bila banana kuli bana balance. La moja ta opportunity first. There is grace in only okay kadiri koko. Ruti baaka au ya achi kwa mmoja. Basho Bethlehem. Usafizo tu Bethlehem kwa masina maskana wao balipo. But boys wakaona kuna ngana Mungu wa tennis. Mungu ndio maskana. Sikaelewa Mungu ndio kishirika zilelera ndoba ndoka za sara. Abasaba first line. Kuni wanonga bali kumbele. Abali category bali wanonga swa za sara. But ile bali nonga za sara akazunguka kuzunguka. Kuni nyasha kuni don't get one to number 1. Itimari nilipano mshakuna matai ni kwa shule kuno. Na unitika hivi minoisiwa. Ya kuti walikuwa shule mroko na kuwabanyasha. Walikuwa wakafunduka. Ruta timoro mamungu na mroto na sikana wakati wa seyi. Usamu tatangari ike kwa petantu wanu wa sikana. Tumu na wengu kwenye oja hapo wazi tutora zeti. Hapo wazi tutora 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 kubeli. Tutora kubeli. Kule mtu waka wali yashari kwa shule. Kule mtu wa testimony sifa kwa shule. Why utali murota ni declaration ya akaita akati mwali wenu sio mwali wako lanu lenyu kurata katu na vichwa ni mmoja mwali wenu sauta aisije kuti boss wakati abuzi boss hapa sio option nokutanga tu kwa mkelwe pakati lanu lenyu emawe the declaration when you are going to creating a new shall be established. Uli muhoji usitakoma na kuona kuonfika upenyo wako. Kuni wangu mchatori mchayari muliko. Ruta mzira mzimaya abuna mwile 10 years. Hata sote kuni langu maliko. Bachala langu. Atoni tunaitesiri. Atina kwa tunaenda. Atina wanuziba ndo. Taura funga ya mwana. Taura funga mwalimu kwa sababu upenyo wako. Taura ya mfumo wa mwalimu ni nyaya. Wakamu ya mwa systems akabisa last part sa ufu. But mwa systems yuwayo hapo yukunga yesha taura ya nita kuloketi. Seri memba. Neshabiti. Wajati na utukuone wachitamba mumba. But bali mungu na absorb swa nyama yake. Mumba ya mungu. Wakomana wanafunzi wa taramani, wakamida msipini wakachema kupenda madhuru kitu. Unapozi mzaku za mdambi. Zangine president. Chagu negotiate na kutatore. Chagu sila sasa. Chino ndani nika chahaka mwi wanamwana. Asina sacrifice haita. Chino ndani mwanisho kataura mwana. Achini mungu. Saka damu yake hii negotiate na tulishililesa. Ana mai wakataura. Amaya sana mtawe uti mwanangu gara uchi mungu msatu wapelekwa mwalimu akapofita uti number 2 yako ni number 1 yako sasa don't get worried uti not number 2 mbo we number 2 mba mungu mbati nenga chikuona shasha so nikabaino kuona serombe unasana ni basalis noma unele enika mwalimu anachikuona wako una shasha believe uti mwalimu kuona si believe how you show up and not out newe vumo kinderako why not let the birds fly till today ostrich doesn't fly and it's one of the birds ostrich sheep ito ni mapaki mutandira masai why not let the birds fly hakuna vegetarian zikoma ostrich are too heavy weight wale ni ukajuza kinya weight why because my ostrich feast I don't want to go one day guys so hiyo ndio guys who group relations that let airplanes fly ostrich yako kumpa ni mind yako sana
iyatakiri pausi kubatanisa chapeta hostage nopane kuno yakasimba ikakura kukweso chidiki pausi zikaita shuma wapara Musoro is a piece of information, knowledge. Itamudiki bachesa bati kura mashoko, kura mamuziba, kura mamuchaka information. Unomira chini chawaka unina mudara. Unombadala chini chakabada mwatari. Church yaba ngopuleti Mark chapter 16. Bakati ngati zvinonhuwira tinozora mutumbi waJesu kuwa. Mukadzi akaenda kuseri vachidazora mutumbi waJesu akasvika asikwa amuka. Vakanopiwa information yekuti munosangana naye Galilee. He was not there. Jesu anga asikwa vatakura zvekunozodza mutumbi waJesu. Sei vamushaya aitaura iye asati aenda kuguva kuti nezuva retatu ndichamuka. Bible rinoti on the third day they arose early. Vakaenda kuguva. Muridzi ari kuti nezuva retatu tinomuka. Chechi rikuunganidza zvinonhuwira zvakunomuzodza nezuva retatu. Chechi ikashaya word pane loss. Hosi iyoyo ukaiteerera hauzonzwa kuti vanhu vakadzorerwa mafuta avo unongonyura. Hakuna akadzokota matamukasvika asikosaka maindini mafuta enda zvinopera zvakadaro. Pane mhamusudza kuona chikule chautaiwa amati nezuva retatu ndomuka mudabenisa chingani zvinizvi. But pakashayikwa akachifamba neinformation ndiyo. Pese pane truth, pane fake. You must know the truth. Vanhu vachibuda Egypt vari kuti vari kuenda Canaan, nyika ine huchi nemukaka. But along the path kuna akagadzira mombe isingapone mukaka. Ikanamatwa. Pfungwa yakabata vanhu ndeyekuti tukienda kune huchi nemukaka, mukaka unobva pamombe. Mombe yacho yakagadzirwa negoridhe, golden calf. Gold is yellow, huchiwo ndozvauri. Kunoti pavakagadzira golden calf vari kugadzira fake promise, ikatonamatwa ine fake. Mombe isina nyatsokubuda mukaka ikatonamatwa. Promise yemukaka but vakanamata mombe yakauma. Vanhu vanga vanonokerwa. Vakamira kuti Mozisi achaburuka mugomo, Mozisi anonoka. Vakati gadzirawo Mwari takuda emergency board. Mweya wokunamata watibata fanira kugadzira Mwari. Mozisi achiburuka mugomo ataura naMwari chaiye akasvika service pakati. Usaziva Mwari utarisa vanhu kunamata. Vanonamata muignorance izvozvo. Unosvika service pakati. Pachinamatwa mombe. Mwari chaiye asikunamata. And it's unfortunate. Mwari wakatsamwa. But hapana kufa agadzira mombe yacho avo. Vakafa vacho vadhoneta. Inenge losi avo vakafamba naJona. Jona anakura, Jona akaenda. Ivo vakafunzwa Daniel. Vozi vakatomuudza. Ivo ndo vakanyura maproperty, vakarasa chinhu mumvura. Osaka kunachikurwadza chekupinda mudzimwe rako ndiprofeti wawina muupenyu wavo. Jonah was a prophet, and people were suffering in the world because of the prophet. Uprofita akatonamatirwa, wambocha kuti kuwadzisa. Mubhaibheri mune vanhu vakaluza property kuti vachikanda zvinhu nekuda kwekuti kuna profeti varimo vasingateereri Mwari. But hazvina vaitei, vanoramba ari profeti ari kukonzera maproblems. Zvokuti vakatora boldness pakuti vanyudze profita kuti mhepo iperi. Kune maprofita akatonyudzwa. Iwe utotanodiyanisa unyudze kuenda. Church is way. Send people to the one. I do that.
ndokuti akana zvati kuziva but pane panoti ndekutenda kusemu tikurowa wamwe ndisime bhondi sinozokupupura sokuti avakandikuvadza ndakazoziva kwari bandandakwara asi pakekuta indakagoenda kushandirwa tine zvatakarohwawo kusatarohwa hukuhukuairohwa kuseme pakurohwa munhu vane zvichivanorohwa dzimota zvaiti kungoti akazotaura unonyanawo baniseni takarohwa azviti takarohwa kuseme isawaiko kuseme anonowa kuita mushaka usvika wazoziva chimwani wazoivhura onoti mwani yashandiswa pachena mwari vakaisa zvinhu machena wani zvinopafadza iri papa but vene zvataitwa kuseme so pane tinofanirwa kuvhurwa totsvaga zvokwadi yamwari kuti mwari vakati kudii hongu ndiri second born but what's God's message hongu handina kufunda asi mwari unoti kudii unotinosumudza marombe kubva muguruva nyika iri kuti ndiri rombe unoti ane one qualification tandinosimudzwa tisu chandakafanira kuita chise rombe shema kuna mwari kuti mwari pamarombe aya munosimudza rimwe sara ndiri pano aaaaishimwari kusudza marombe kubva muguruva kune task inofanira kuitwa nerombe mwari haakusumudze guruva anokusumudza achigadzika pane machinga haadi guruva saka ichidzire rombe kuti kana nakusumudzwa potai muchibvisa zvisinakunaka izvo sakuti mwari ane nyasha timakuwa toda kungozudzwa usodzi nyasha dziri mukati pamuromo nanyanga ichingwanirewo nyasha rombe isimukowo zvakanaka vakomana vakanegoshieta kuseri zvisina amai vari kuziva kana baba vari kuziva kuseri amai dambudziko ramaita manyararira mukomana mudiki akukuwadzwa nemukomana muhombe mukomana mudiki ari kukuwadzwa nemukomana muhombe hongu bhedhera chinyangwa akaibvuta ikauya paari yakamupa nhamo nokuti wakaenda kunoshanda dai asiri mwari akapindira ari kumba kwaLabhani Labhani une tsika yekuti chamangirana sepei anochinja haakundime basa anochinjira pei why because une dzimwe kodzero dzawakatora dzekukuramba uri number 1 but uri number 1 yakasara paakadzoka tinosangana naiso akatoedza kupaisawo zvinhu iso akataboke Jacob achibva kwaLabhani akadzoka ine zvinhu akatuma zvipata zvavanhu kumberi kuti endei munomba mukomoro kuisawo zvinhu izvi Isau akapindura achiti ndiri right ndifunge ari right sei kwandiri ndakaenda kunoshanda yakasara papa dai wakanzwa chiprofita kwawakaberekwa zvanzi pawakaberekwa mudiki paakabuda anga akabata chidzidziro guru remukoma esai yekuti zvauchafambira ndini chasara ndakabata. That's why paakandovhima windi yakasara achibata kuti uniwo uchangofamba bananobata ndini nhamo ndiyekushaya mwana anogara pasi nemupfana kumubana aidhend information wakaibva hana basa kuti unzwe shoko ada kuti uine mamwe madzukiro asiriwo zvese zvandipasa rese tichaenda kumusha kunozorora pachipanyika pane matambudziko zvikuru chaizvo vatinoenda kumusha kunozorora kumwe kushinga uri kushinga paarea isiriyo. I'll give you an example. Padagara kuwadzana pane chida yachigera usepebasa anga ari problem ekutanga asikarodze zvibero zvake saka zvairwadza aita chikugera waivo mabhutsi ovati shinga uri murume kuti aikwanda kuya kuzoshinga ndavakuzogera osvika munhu wacho tsaura chokwadi vakuzogera toshinga futi mubhabha kuhome toshinga mubhabha toshinga futi so pane mumwe kushingirira murong area ari wakaipa uima information yekufaita chinhu mwari une nyasha une information yaakaisa yoda kupiwa vana atamendiri kudzai vana kuti imi maigara mugadheni waenda pfungwa yamwari hamuna kusiva muri kusango uri type yevanhu vakadzingwa kugadheni saka kana vabereka vana gare pachero mwana
tiri musango hedu mwenje but kwedu chani kugadzirwa, kwedu chani kwakanaka. Zvino kana mwana kuna matatu chaka zvopadi ya Mwari atambire pa platform yeignorance yejawo unofaita achiti Mwari ndidzonerei panzvimbo. Zvokwadi shoko ikasazikanwa unopinda murongo Exodus yekunzi rendasiya mombe achiziva kuti kana nzara yenyama yanetsa unodzoka wega kuIjipiti.